musadaro chokwadi handiti musadaro mabhebhe vamwe musamadaro shuwa mabhebhe vamwe musamadaro but ndiani akaidawo mukadzi ndakuti mukadzi chimoko chaShadhaya night handiti pane post iri kutenderera randoda kuratidzai kana picture regirlfriend yaShadhaya night. Shadhaya night ndofunga munomuziva. Vakadzi vakawanda vamufarire. A lot of ladies they don't like this gentleman nekuda his ideologies handiti maideologies ake anomuita kuti ave an enemy to a lot of ladies. So there's a post which is going around which I just want to show you a pic of his girlfriend. Vanhu vari kuratidza kuti vari kumwaya girlfriend yaShadhaya night. So listen, ndisanda kuratidza post. If you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to like and share this video. And kana muri kunakirwa nekuti tidzoke kuzim celeb gossip, aiwa munongonyora comment section zvakare tonzwa kuti muri kutiwo kudii. Aiwa sekuziva kwenyu kuti the only zim uncle ndo chibaba pagame rachona. Pic randoda kuradzai nderinoira but vanhu musadaro, mungati bhebhe woumwe Chibage vakomana. Musadaro, ndopakapererawo moyo waShadhaya ipapa. Muchitodaiwo mune muchitomurwadzisa, ndopaanozoita hasha kutanga kuundura vanhu momuti akashata. What do you think about Shadhaya's ideologies and this pic which is trending on social media platform? From Uncle Sign, the only Zim Uncle for now. Much love.